Ikazwai moroi makadini linjani. Zita rangu ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana zvakare kwatiri kuita mune chimwe chirongwa nhasi karari mwezuva nai. Zvinoitika ndiko kupindana kwemazuva, ndiko kupindana kwemwaka. Saka tichiti nhasi rari mwezuva. Nhau yatafambira tingati nhau inofadza, inhau inotosuwisa, nekuti kana chinhu chakuitika chisingajairike kuitika tinobva taona pava nenews. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Suku oluhle yini muli yeZimbabwe. Namhlanje sihambe ngodaba olubuhlungu olulusizi. Njengoba libona namhlanje ngihamba lo sibare wami uAndrew. Ijaha likasisi wami uChiyera. Ndiyana kufamba nemumwe iwewe kana kuti nini? Inini. Oh, okay. Alright, tiri kufamba tese. Nhau yatafambira panapa kamuri yeZimbabwe ndeyekuti pane Zizi rakaonekwa Mumba yamuri kuona kumashure kwedu. Zizi richizourawa ndokuonekwa Rine ring. Asi harina kuurayirwa pano, rakaurayirwa pane mumwe musha vaChelestan. Namhlanje sihambe ngendaba yesikhova. Isikhova leso sitholakale lapha endlini kodwa sifelanga lapho, sifele kwenye indawo. Njengoba lisazi muli yeZimbabwe ukuthi thina kithi isikhova sabe sithi siyahlola kumbe kumthakathi, kodwa lizazizwela lani njalo lizazibonela. Khanya ngani isikhova leso sichadile ngoba sile ring. Angikwazi mbe sile jaha kumbe si-engagewe, kodwa okulandelayo liza kubona muli yeZimbabwe. Ningade kutanga kutaura semataura ari kuita. Pane zvimwe zvipuka naika zvatinogara nazvo, zvatinorarama nazvo, asi zvimwe zvipuka zvacho zvinoasosietwa zvikuru sei nevaroi. Tine mhuka yakaita sezizi inoendeswa kuvaroi, bere rinoendeswa kuvaroi. Vamwewo zvakare vanotoisa futi cats divi iroro. Asi zvipuka izvi zvatinofanira kunzwisa ndezvekuti zvimwe zvacho
like katsi yaya imhuka yatinotogara nayo, ndo mhuka inotibatira makonzo. Saka kazhinji kacho itori pet inodiwa kumamisha dzakazara. Ndosaka katsi tichigara nadzo dzinotibatsira kubata makonzo kana kungove nemhuka inonakidzawo kugara nayo. Asi zvakare varoyi vanoishandisa zvakare mhuka iyoyi. Saka panhau yezizi takangokura tichiudzwa kuti zizi ndere varoyi. Uyezve ukarinzwa kazhinji kacho parinochema pamba penyu kana richichema dzimwe nguva panogona kunge paine munhu ari kutorwara kana kuti. Asi tinozivawo zvakare mazizi achingochemawo. Ingoriwo mhuka inogona kungozvifambirawo zvakare. Saka not all the time patinoona zizi richinge rabva kuvaroyi, nekuti zizi imhukawo zvakafanana nenyoka. Nyoka dzirimo mumasango asi dzinoshandiswa futi nevaroyi. Now kweseni yatinayo ndeyekuti zizi iri raingori ziziwo here, asi patinorirambira kuti harisi zizi nje, inyaya yerin'i. Unopaona sei? Hayi mina mbona ngathi zizi leli hayi umthakathi. Hayi isikhova siyahlola, thina sikwazi ukuthi isikhova siyahlola even isikhula. Vele sikwazi ukuthi isikhova siyahlola, kodwa ke kungasenani okuningi lizazibonela. Muli eZimbabwe njengoba likwazi ukuthi isikhova isiso sodwa esisetshenziswa ukuloya. Mina lokhu ngokwami engubelievayo lengakhula ngikuzo. Kukhona ezinye izinto ezinjengomangoye, kodwa sikwazi ukuthi umangoye ubamba amagundwane. Kodwa ke uyazwa abadala bethi ha umangoye uhambisana lomthakathi. Kufane futhi inyoka layo bakhona abayisebenzisa ukuloya. And isikhova besikwazi ukuthi isikhova lapha esabe sikhala khona kuyabe kuzafa umuntu, siyahlola ikho sikwaziyo kuyabe kuzafa umuntu o siyabe sithunyiwe. Sithunyelwe ukuzoloya, but most of the times ungabona isikhova sifika kuyabe sizoloya kuzafa umuntu sabe sihlola. Vele kunengi mule eZimbabwe kusetshenziswa ukuloya. Kodwa hayi mina endaweni yesikhova vele ngiqina kuyo ukuthi hayi isikhova lesa sisodwa lesi silomuntu straight. What is tarakononzani? Ndinonzi Noni Ngwenya. Ini ndonzi Andrew Neshamba. Sengwazi setinokurudzirai kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi tiri pane Imwe level. Hombe. Yeah. Mungatitsanangurire kuti chii chaizvo chakatora nzvimbo? Zita rangu indonzi Give More Kapado. Chakaitika ndechekuti pakuri makuseni kuma8 zizi rakangouya rasvika rapinda mumba radzinga rabva rabuda rakazoendawo panext raenda panext aina musoro pakitchen unit kuseri kwemapoto raenda pamusoro pemapoto pakazouya umwe munhu vasvika varuuraya vazonekwa neringi mugumbo asi aonekwa neringi rakanotorwa dhiziri varadirwa gumbo ranga neringi rakaramba kutsva asi kwese kwakatsva. Okay. Imi makariona sei mumba? Chii chakaitika kuti muzokwanisa kuriona kuti munomaita zizi? Rakatopinda takatarisa noteka kwakatochina kwakatokuma 8 dzamakuseni. Ndo patakaronda. Mamuri mumba yakati mamuri panze. Sati panze. Oh. Asi makamboedza kurivharira mumba here kuti muri uraire imomo kana kuti? Ameda tamboedza kurivharira ndiri imba yacho ihombe yadisu ihombe. Yasati yaisa maglass but yasachanyatopera. Saka takatidzinga rakwanisa kubuda farazienda panext varapinda imomo vanachongo varipo kwangogarawo vangotanga kushedza kuti zisapinda mbira asipinda mba pazoshedza umwe profit pedza umwe profit vasvika ona matane wana vacho pamba parakaenda ndiye akazosvika mba imomo avharado vatwasha muvharu uraya ari uraya pakazobuda naro panze zvanze neringi raonekwa ringi yanzi atiri pise vatora diesel varidira varamba kutsvagumbura ngane ringi rachero varazocherwa pasi gumbo racho nezvimwe zvacho zvakaramba kutsva zvachezvo ndo mazira ndozviitawo izvozvo. Saka mafungiro enyu kana paitika chinhu chakadai so munofungidza kuti chingave chii? Ziza ndingamboti ndere musango noti danga riri musango anga isina ringi plus nguva dzarakaoneka nguva dzarakafamba dzacho hadzii kodzere kufamba chinhu chinofamba mausiku danga riri musango rakafamba manheru asi ndere munhu ndosaka rafamba kwachena plus yakazoonekwa neringi futi. Ringi yanga iringori ringi here yanga yakanyorwa here kana kuti yanga isina? Ringi yanga yakanyorwa but handichanyatsokuranga kuti yanga yanyonzi asi yanga yakanyorwa.
ringi yange yakanyora kuti titi ringi yokuti kana kuti tangoti radzikawo pasi vharangoenda mugumbo kana angatoklipa radza kuti yakatiita kutoiswa ngatotumirwa nemunhu ringi yakatiita kutoiswa hatingamboti ndekuti inenge ratsikawo pasi vharangoendawo mugumbo kana ringi yacho since zizi iri rakazonopinda pamba yepanext door sekufunga kwenyu ranga rakatageta imimi here kana kuti kumba kwarakazoenda ikoko kana kuti ya haipapa ndikakunyepera handi ipapa handizokwanisa kuziziva kuti ranga rakatageta mbabereka kuti kunext izvo zvinogona kukunyepera handisina chandikuziva kuti raida kuenda kupi nokuti pedu iso titikana kuti ranga riri pedu kapedu takarizinga rakabuda uko rakazosvika vharazopindawo vhararegedza kubuda vapazoshedziwawo muprofitiwo vanonamata ipapa pachechi ipapa ndito yakazokwanisa kuzoruraya asi onese wakaramba muprofita anogara padhuze anogara padhuze okay aiwa tinotenda zvikuru nemashoko enyu. Muri eZimbabwe mainzwa nhau iri pano, mainzwa nyaya yataurika. Noni ndofunga vaudzika nerurimi rwendebele kuti zvanzi kudini. Muli yeZimbabwe njengoba selizizwelelani kuthiwa isikhova lesi sibuyile endlini lapha ahlala khona, then basebesixotsha sahamba komunye umuzi onext kumakhelwane, yikho lapha basibulalele khona. And ucabangela ukuthi isikhova lesi ngesomthakathi ngoba izikhova ezihlala egangeni azilamaringi, yikho khonokho muli yeZimbabwe. Ndakagara hapa ni mwana wangu first born tichirukana. Saka takanzwa chinhu chakaita kufura nepamusoro pedu, ini ndaitorukwa ndobva paita chinhu chakafura nepamusoro pangu. Patiri kudai tiri kuona zizi riya ndobva rapinda mumba. Saka zizi rapinda mumba kudaro ndakashedza bamukuru wangu wepanext door nasisi apa ndogarisana nawo ndikati yamuone mumba mapinda zizi. Ndokubva vanhu vose vatotanga kumhanya vachiuya. Zizi rakapinda mumba ramhara pacheya. Ramhara pacheya mamune kamwana kangu kalast born ako. Saka time yakamhanya mwana wangu ya first born anga achindiruka achipinda kuda kuti atore mwana, rakabva rabhuruka nobva ramhara pamusoro pekitchen nti papandri. Ramhara kudaro mukomana uyu wepanext door akatraya kuda kurova zizi. Ndomva mama wake nadhedhi wake vati usarova, ndomva aregedza. Ndakazoshedzawo mukomana wekuchechi kwedu, ndomva namutaurira kuti uya uone zvaitika. Ndomva asvika kudaro akabva apinda mumba. Ndomva aona zizi akati kuti ndirove zizi iri ndakavhura dhoo rogona kubhururuka pamwe rine chinangwa kana rokuda chokuda kuvadza munhu. Saka zvenikaita ndizvoti ndotovhara dhoo kuitira ndingorirova ndingoriataka riri pai riri mumba. Saka akabva angorova zizi riya ari mumba. Ndokubva atota ariuraya nobva avhura dhoo. Ndobva ariburitsa zizi riya. Ariburitsa zizi wobva atoricheta pamusiwo. Saka ariburisa aricheta pamusiwo kudaro vanhu vanga vatozara vatoungana. Ndopa vakati vatarisa ndokubva vaona zizi riya ranga rine ring mugumbo. Ring yanga yakanyorwa kunzi K45. Zvimwe zvachona zvakanyorwa ina nauri tarisa because ndakandiri kutya. Saka pakaita vamwe mai vanouya kuzochera mvura pachibhorani. Ndobva vati regedzai ndinotora dhiziri tipise zizi. Vakaenda naroko kuchisangoko vakunopisa zizi riya. Harina kutsva gumbo riya reringi riya yanga yakanzi K45. Saka ratadza kutsva kudaro vakabva vangozogura musoro ndokubva vacherera musoro pawo kabhodhi kachona pako. Ndonyaya yakaitika. AK45 ipfutika iyi? Handisi kuziya. Nekuti inini hangu ndoziva AK47 ndoyandoziva futi but pa45 apa handizivo kuti pakamira sei. Pamwe itori futi. Yakanzi K45. K45. Pamwe ifuti. Handisi kuziya. Kana kuti iweapon here yanga yauya kuzoti atakawo pano pamba. Asi sekufunga kwenyu munofungudza kuti zizi rinenge rakatageta imimi here kuti parakadzingwa pacho? Inini ndakatozonzwa kuti ranga radzingwa kuwana baba Sicilia uko. Muchiromo wange zizi ratoya kumba kwangu vanhu vatomanya vachiuya. Saka enda kangoona so kuti pamwe zizi ranga rakatageta pamwe isusu vagari vomunzvimbo muno
pamwe raigona ngoti parinenge ragona kuataka roita sei roataka asi ndakatombofunga kuti pamwe ranga rakaataka inini because rakazosvika rikapinda mumba mangu kurayirwa Zizi saka ndakangofunga sokuti pamwe ranga rida kuataka mhuri yangu maonero angu nemafungire angu ndiona soti Zizi raida kuataka inini nemhuri yangu. Tanzwa kuti munhu akazorouraya muprofita hapana here zvaakataurawo pamusoro penhau iyoyo kuti chii chinogona kunge chaiitika? Muprofita haana chaakataura. Nyaya yakangoitika ndeyekuti isusu panapa tiri vanamati tinotoitira chechi yedu pano topinda chechi inonzi Angel of Light Apostolic Church. Saka inini nokungovimba naMwari nokunamata ndakangotanga kutonamata ipapo zvekuti kubva ipapo pakauya Zizi kumba kwangu ndakabva ndatotanga kutova munhu anonamata zvakatosimba kudarika zvandaitoita. Ndakutoitira kuti ndikanamata Mwari ndiye mukundisi asi muprofita haana zvaakataura akangorova Zizi ndobva aenda kumba kwake. Kwakaridimura makumbo ndiani? Musoro. Munhu akadimbura musoro ndiye muprofita. Zvese mukazvipisa? Zvakapiswa. In fact akatotanga apisa chiZizi. Saka Zizi rapiswa kudaroka ndobva razodimburwa rakufushirwa. Zvinzwa kuti mazizi akazouya the following day awanda ichokwadi? Hapana kuzomboya Zizi pano. Kubvira musi wakaurayiwa Zizi iroro hatina kuzomboona futi Zizi. Kune kwakungotaura kwevanhu vanevotaura zvakawanda ndisingazivi kumba kwakatanga kusvika Zizi kana kuriko kwakazoya akawanda I don't know asi panapa pakangosvika Zizi 1 rakapinda mbanobva raurayiwa. Nechidokwa chedu chekuda kuona kuti gumbo racho parakafushirwa pacho toda kuona kuti richiripo here, ringi yacho ichiripo here, ndosaka muri kuona mukoma vari kufukunura. Mhuri yeZimbabwe sesilapho elagqijelwa khona sifuna ukubona ukuthi unyawo lwakhona lusasekhona kanye le ringi isasekhona yini sisenda. Saka apa tiri kumirira kuti tione kuti gumbo raburitswa iro. Ringi iripo? Iripo. Ndeipi? Iringi musoro. Uyi. Toro nacho. Apa tingati pane munhu anchengeta mazizi. Hapana mvura here tiridi. Sira mvura cholozi. Electric saving and. Ako. All right, ndisiri kukaona. One week. Ndofunga kamuri kuona ako kasimbi kari kubviswako ndo karingi kacho ikako kakanyorwa. Zvichiratidza kuti Zizi haringori Zizi nje, iZizi rine varidzi. Ndofunga vachariona zvakare vagosubscribe kuDrewmas Media nai kuita kuti mamazizi avo kana akushaika vagoziva kuti ukuthi libe kwazi ukuthi lifona ngaphi liqonda ngaphi. Sesibonile lapha iringi ikhona. Lo nyawo lukhona. Uniform university saskayo mwanzi K45 341 inogona kunge ritora address kai Cape Town. Rina pressure ratobva Cape Town.
Regai titaure namukoma vakabata ringi. Sekufunga kwenyu muchiri kuona ichiri pfungwa imwe chete here kuti panogona kunge paine uroi kana kuti yaitori pete yemumwe munhu? Yeah. Inofanira itori pete yemumwe munhu because ratobvawo somewhere zizi. Ndomaona ndiri kuita. Handiti? Rabvawo Cape Town. Yeah. K45 341. Inform University. Uniform University. Inform. Suffering Cape Town. Zvichida pamwe dzimwe nguva ringi iyoyo inotori nemari hombe kaiyoyi. Zvonadaro. Kuti tisingangozivi zvedu. Asi mubvunzo unobva wati chizizi chingagona kubhururuka kubva Cape Town kuuya kuno kuZimbabwe. Sekufunga kwenyu zvingaitika here izvozvo? Yeah, zvinoita. Zvinoita. Boza ringoika wani. Amboya rombo mari, rombo ita zvaruita rokontinua richiuya. Sezvinongoita majiwe. Omati majiwe. Mabedzi anotomboya utombowana pantoizira zvawozo kontinua chiwe. Yeah, zvinogona kunge zviri zvechokwadi nekutiwo kana rinenge riri zizi ranga richichengetwa nemunhu ndo the reason why ranga risiri kugara musango richibhururuka kubuda mumba roenda mune imwe imba. Plus zizi kunge musango aya pane rinopinda mumba. Plus nguva dzarakapinda dzinoita kuti tinge tine madouts ekuti nderevaroi here. Amen. Funga kwedu sometimes. Pamwe rine zvariyo chireo. Ringi maiona muri yeZimbabwe ndofunga nhau yatiri kurukura pano mainzwawo zvakare kuti titi ringave ringi revaroi zviri kubva zvatipa futi mibvunzo yemuroi angatonyora inenge adhiresi kaye tichatombedza kugugula tione kuti paneti hatikwanise kuwana here adhiresi iyoyo but mubvunzo wedu unenge wawo kuti raikwanisa here kubhururuka kubva kuCape Town maziro andoita kuCape Town nekuzowanika kuno kuchitungwiza kwaseke zvingaite here naye? Iringi seliyibonile muli eZimbabwe ile adresi kuthiwa ithi Inform Cape Town. Sicabangela ukuthi i-address ye-Cape Town ngakho sesicabangela ukuthi maybe bekuyiphethe yomunye umuntu liyana kuyimakhi ringi but siphinde sicabanga ukuthi futhi ngokomthakathi but siphinde sibe lo mbuzo futhi ukuthi isikhova singasuka eCape Town siphaphe size sizowela lapha eZimbabwe kwaseke. Nekuti dzimwe nguva tinogona kungoti hedu varoi asi yenge ritori pete mumwe munhu achigara nayo. Varungu vanozviita, varungu vanochengeta zvimwe zvinhu zvokuti unoti nhai munhu yakakwana here. Abalungu bagcina kodwa hayi lapha esikhona angaboni umlungu sikazi njalo. Plus nyaya yekusatya dzimba kuti apa rotandaiswa mumba roregedza kuenda musango robva rananga futi pane mumwe musha. Izvo ndo zvinotipa makwesens ekuti it's either but varoi havafambe masikati zve mazizi avo anofamba usiku. Saka izvo zvinogona kureva kuti yaitori pet yevamwe vanhu ndokubva yanopinda ichizosvika tobva taona uroi hwese nekuti isusu hatina kuzvijaira zvinhu izvi. Plus ukuthi isikhova sihambe emini singene endlini noma kuyiphethe yomunye noma kuthwani muli eZimbabwe. Ameno zvakwa muri eZimbabwe kududzira kuti zvinorevei. Ndiyo nyaya iri pano muri yeZimbabwe. Vamwe vangaone sekunge tinopenga kufukunura Zizi. Zizi rakatofa. Kutoda kunyatsotsvaga nyaya tinzwisise kuti inyaya iri kubva nekupi uyezve inyaya iri kuenda nekupi. Nawo mubvunzo wavapoka nhai ruzhinji chii chingave chakaitika. Tinozviziva kuti kune vachena varungu vanochengeta mapet kuda pane munhu
anga aine Zizi irori achirichengeta. Izvozvo mufungo watibata nekuda kwekutika Zizi iri rabuda mumba, ratandaniswa muimba yekutanga, richibudamo harina kufunga kuenda kunogara musango marinofanirwa kunge riri, rabva ranopinda mune imwe imba. Zvatipa mufungo inokwana kuita miri. 1 rinogona kungeka ranga rakuenda kunohwanda muimba iyoyo zvakare, kana kuti karaichengetwa Ziziri pada raichengetwa nemurungu. Saka parabuda umo ndokusaka riri kutedza dzimba, nekuti Zizi rinenge rajaira kupinda mumba zvekuti parakatoona raakuvharirwa richirohwa rakatotanga kushamisika kuti ko ndeipi yaakutambika iyi, zvichireva kuti rinogona kunge riri Zizi remurungu. Asi kapa tatarisa paringi taona yakanyorwa adresi yekuCape Town, zvichireva kuti Zizi rakabva kuCape Town. Ndo pane mumwe mubvunzo ipapo, zvingaita here nemaziro atinoita mazizi nespidi yawo kuti ribve kuCape Town kusvika kuchitungwiza? Hewo mubvunzo. Pakatiome dzimweni nguva munhu akatobva kuCape Town achidhiraivha mota yake aine Zizi rake ndokubva ratiza amuHarare. Izvozvo hatizive, kuda rakatiza raikoko kuchitungwiza hatizive. Asi chokwadi chatinoziva ndechekuti Zizi 1 rakaonekwa kuma 8 dzekuseni richipinda mumba, 2 rikagourawa, 3 rikaonekwa riine ring. Ring ndeyani? Kana kuine ane Zizi rake raakashaya, hatisi kuti varoi cheteka, kana kuine ane Zizi rake raakashaya, hero Zizi rava chitunha, tarifushira pachitungwiza. Muri yeZimbabwe yanga ari mafaro angu makuru kunge tichitandara tiri tese muzuva ranhasi. Ndopakutenda vese vanga vakatibatira mishina yedu patanga tichiita basa rekuongorora kuti chii chakaitika paZizi. Zizi rabvepi, riri kuendepi, raurawa nderemuroi here kana kuti ipet? Ndiwo mubvunzo watinokusiyirai. Tinoziva muri yeZimbabwe muchikurukura nesuka. Pamakomenzi amunotumira henyu tinzwe, anonakidza zvikuru. Tinzwe kuti munoti kudii nenhau yeZizi. Tinoziva kuti mabheliefs tinawo, tinotendera zvakasiyana-siyana, naizvozvo ndiko kusiyana kwemifungo yedu. Hongu inogona kunge yanga iri pet, izvozvo tingabvume. Asi kamubvunzo unoramba uripo ndewekuti vanhu vakadira chizizi ichi, dhiziri vakachipisa, asi gumbo ranga rine ring harina kutsva. Peti ingagotadza nei kutsva gumbo rayo? Ndo pane mubvunzo ipapo, question mark nga. Dai Dr. Love vachiri vapenyu taivati vabvunze ipapa apa. Ndo pane mubvunzo, sei gumbo rine ring risina kutsva? Tauni poka kuzi poka kuna matambo kama pepa kwa chizi nyama kwa suru yanga. Ai, ndizo hapo kufuna nyama. Muri yeZimbabwe ndofunga nhau yatanga tinayo mainzwa, inhau inosuwisa, inhau inotiratidza kuti aiwa varoi variko uyezve vanesu. Wazvinzwawo sei? Muri yeZimbabwe kunzima. Sesibuyile lapha komakhelwane, usitshela ukuthi yena wayehlezi le ntombi yakhe ebelukana, wazwa into isithi vu idlule emakhanda yabo. Wathethethe yathi wabona isikhova. Isikhova leso sangena endlini, basebesibulala. Basebesibulele babona iring ebhalwe AK45. Asazi ukuthi uK45 utshoni, but mina kwabo K ngwazi izibhamu. So kunzima muri yeZimbabwe. Tinongozana AK47 iri futhi. Saka apa tizozive manje kuti ndiani ane pfuti yake yanga kutumira kwakachena, varoi tinowaziva vachifamba usiku. Singeke sibe kwazi muri yeZimbabwe, kodwa kunzima. Muri yeZimbabwe ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa tichikupai zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Lononi ngwenya usibareka Andrew Neshamba. Taura chokwadi. Andrew ngusibare wami. Sure. Maybe sengamthatha kodwa hayi ngusibani.
Sengwadze said, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, Taking you to another level. Mushauna harangero tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina mpururu kana mkanyayo mandibaya tokumbira kwarare upenyu. My friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga